vanhu vochibuda pachena vochinatsoratidza matrue colors avo kuti aiwa vari kuda vaNelson Chamisa nekuda kwekuti muzuva raNezuro takaona kuti aiwa vakanoungana aiwa vachinotevera aiwa kuti mahorses ari loyal kuna vaNelson Chamisa. Sandapinda mashoko auya achibuditswa panapa muChange Radio. Tinoziva Change Radio inotipa nhau dzemandoro kwati aiwa ndo pano kuti wasubscribe wolaika wotina on the bell icon pano pachopisa pano paZim News Live nekuti vanonyora vachiti citizens are ready to deliver the desired Zimbabwe. Today in Bulawayo was a citizen meeting that was attended by several citizens leaders who included Honorable Pasho Sivanda, Honorable Amos Chibaya and Honorable Ostalos Ziva. Saka tikuona kuti ava vari 3 ndo vakanolida the movement yakaitika muzuva raNezuro kuBulawayo. Ava vakanounganidza vanhu vese. Aiwa taona kuti panapa nyangwe nemifananidzo yamuri kuona aiwa papakazara vanhu vazhinji vari kutevera blue movement aiwa especially kumaTebeleland. Aiwa muri Zimbabwe chimbotoziva mafungiro enyu munoti kudii aiwa pane massive rallies ari kuitwa nana Ostalos Ziva nana Chibaya noti mukaona picture iyi rakadisplayiwa panguva ino aiwa unonzi kunoti anga akazadza noti maTebeleland aizotoda yakatojamuka. Chimbotoziva mafungiro enyu muchiona kudaiso vanhu vachiungana vaNelson Chamisa vasipo okuzoti varipo aiwa zvongoratidza kuti aiwa vanhu vari kuda vaNelson Chamisa. Chimbotoziva mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinai mucomment section medu musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.